kuti dai church yainotaura pamusoro pekusimbisa pamusoro pemurume, impact nerevival yatinoda kuona inenge ine simba, nokuti wese apiwa opportunity yekuti ave neunderstanding yekuti kana taa tisina kumbonzwisisa nyaya iyi, tapinda muperiod yechiitiko chake. Let people gather, group together, start to speak, discuss about why Jesus died and rose on the third day. Nyika inopona. Verse 15, kuti so as it was while they were reasoning that Jesus drew near and went with them, but their eyes were restrained, so they did not know him. And he said to him, what kind of conversation is that you have with one another? And Cleopas, the one whose name was Cleopas, answered and said, are you the only stranger in Jerusalem? And have you not known things which happened? The same Jesus, wavaifana kungoti vachitaura naye nokuti vaimuziva, paakangotaura nevoice vaifana kutoziva kuti ndiye. Futoti ko ndiye uyo atanzwa kuti wamuka kani auya sei, vakatomuti iwe unenge uri stranger. Now, when the voice of God is speaking to the church today, rakuteta say stranger, people will dismiss and say no. The voice of the one who should speak to the church, and the voice rinofana kuitwa recognize kuti uyu ndiye wachataura, iri ishoko raMwari. The church cannot accept, the church cannot take it. When people are spiritually blind, they can see Jesus as a stranger. They can hear his word, but vanogona kurinzwa risiri shoko rinogona kuvabatsira. He said to them, what things? So they said to him, the things concerning Jesus of Nazareth, who was a prophet, might indeed and word before God and the people, how the chief priests and rulers delivered him to be condemned. We were hoping that you would redeem Israel. Kwavari, the message nezvakaitika chikonzero vasina kumuziva, vakamuita beri zvisinei nokuti akanga auya kuvaratidza nokuvasvinudza meso. Kwavari vaitarisa kuti he had failed. Ndoda kuti tinyatsopabata chikonzero vasina kunge vaine message yavakaenda naye, vanzwa pamusoro pokumuka kwake, vakaita beri Jesus, kunyange ivo vasina kumuita beri physical, nemhaka yekuti kwavari they were thinking kuti ndiye aizouya as a Messiah with political deliverance to redeem them from the Romans. Yet akanga auya kuzovapa the real light. So it is possible kufamba naye, ati Mwari vanoda kuti tifambe naye tigomuziva. The concern of Jesus, paakarebuka vadzidzi, he said, all foolish ones and slow of heart to believe in all that the prophets have spoken. Ought not that Christ to have suffered these things and to enter into his glory? Concern ya Kristo yaive yekuti vadzidzi vake vaunderstand kana kuti vanzwisise magwaro. Ndosaka akavapa rebuke yakasimba kuti imi muri mapenzi. Now there is a message Maria vaitaura, a message which I believe iri kutaura ku church, a message that is speaking even to the body of Christ today, to say it is important for us or for the church to understand the scriptures, to understand the message ya iye Kristo. Otherwise the church will become religious without understanding kuti Jesu wacho akauya kuzoitei. So periods inoyi ye Easter, to all those vachanzwa voice rino, inguva yekuti vanhu vaite reshape the understanding ye the real focus ya Kristu kuti akauya kuzoitei. He died and rose to save those who were sinners, and Jesus was expecting his own disciples to understand. Hallelujah. So the third point, if the church fail to understand the scriptures, we will never know and understand the teaching, the purpose of Jesus Christ. Jesus was so concerned about how the people,
the disciples understand the scriptures. Inofana kuva iri concern yedu even today. Concern ye church haisimbori yekuti Mwari hako, haisimbori yekuti machechi haana kuwanda, inyaya yekuti do we understand the scriptures dzinotaura nezvake. Nokuti kana pakasava that understanding, kufamba tinete panogona ita senge vanhu vari kufamba nice tereke asi pasina kunzwisiswa. That's why iye Bible richitiudza kuti paverse 45 he opened their understanding to comprehend the scriptures. Hallelujah. So tiri kunamata kuti Mwari wekudenga vape vanhu kuona kwemeso, vanzwisise mascriptures, ndo zvinovapa kuti vasimbe, zvinorovedzera kuti vanhu vazive pamusoro pekuti chii chavanofana kuita, chii chavanofana kutenda. But casually the church today in general, some deep reading, deep studying yokunzwisisa zvinhu izvi haiitiki.